panguva yakapedza kungomuti ndeipi akabva atanga kutiza. Munina wangu zvikamisa kuti akutizei, vaafamba kuenda pachideni chechanga aone madzimai angu yabudawo kuseri kwedhunduru. Aenda kuseri kwedhunduru alipo achibuda kuseri kwedhunduru achibuda kuseri kwedhunduru kwere yabva atakaonedzana namaiguru ake. Wamaiguru atizapo ndiani vakabudisa mwomo kuti mukangotaura chete kuti ndandina Rosebud kutaura kuti inini ndinonga ndinaye ndawanikidzana ndinaye ndawaniwa naRosebud wacho. Vakunetsana paya ndobva vatanga kudzoka kunzvimbo kwanga vari madzimai angu. Vasvika munina wangu yakabva afambisa kuenda kunzvimbo yebva aona pana chaakaona abva asvika panzvimbo vaibva afukura kumanyana vatora foni yavo. Panguva yebva atanga kunetsana nyaya yefoni nda kuti atore foni ndopakaona kuti foni ndingaigone kuiura ndikazongopinda mhosva. Pakatarisa pasaibva vaona kepi yemurume uyo yakadonhedza achitiza ndobva vatorera Zambia abva aenda kusvitsa naye kumba kwake kwakusina madzimai ake yanga aenda kukanada. Asvitsa kumba kwake achinetsa kuti ndipe Zambia yangu ndipe zvinhu zvangu. Shure vakazoenda kumba. Wauya kumba wangandiudze. Munina wangu ndobva asari kumba kwake ndobva afonera muzukuru wangu ndobva auya kumba kwake kusenseni zvikurumukira kuno kusenseni pane nyaya irikiitika kuno kuti gondokuenda kundishedzera mukomo. Shure muzukuru wangu akamukira kusenseni ndobva aenda kuno munina wangu ndozoenda mushedza mukomo kuda kuuya ndobva auya muzukuru pane nyaya inovanina ichisvika kuno munina wangu mukomo maiguru ndakavabata nezuro. Ndosaka ndatumira muzukuru wangu kuti akushedze kati wabata nini ndikati ashwana vakavabata pabhozi ndachitoziona chichaubata sei hanzi ndakazovabata nezuro chii chiripo abudisa kepi neZambia vachinzi mukomo muzukuru aripo tiendei kunzvimbo kwazvikaitikira. Shuwa tikafamba tikaenda kunzvimbo bvaandiratidza ndikuona apana vanhu pandikazotora chishamu chida kuvarova ndinazovarova vakazodai ndikazouya nawo kunoku vakazouya kumboko. Saka kepi neZambia ndizvozvo. Shuwa ndakafonera atete amai vomukomana uyu atete ndo nyaya iri kuno kusvikai kutaure nyaya iri kuno yemuzukuru wemwana wenyu. Atete vangu vakafona vachindipindura kuti zvanzi nomukomana handina kuzviita endai kwamunoita sei kwamunoda. Ndikati aurai ndazvizwa ndobva ndaenda kwaSabhuku kuMbezi ndobva ndakwira dare vashedzwa adzimai vangu vakaramba kuenda kudare. Ndaenda ndega vachinzi naSabhuku kuMbezi aiwa timire kutonga nyaya tinotonga nokuti umbowo huripo. Shuwa murume uyu akauya neimwe kepi yakafanana nekepi yakada kufanana nekepi iyoyo. Vaabvunzwa nedare nonzi aiwa kepi yangu ndinayo iyi haisi yangu. Nyama wakaita ndokuti kepi iyi ndaiziva muridzi wayenyu. Ndikati mama Sabhuku kepi iyi ari kuti ndeyake ndeyemumwe mukomana aripo here panapo. Ndobva abvunzwa mukomana ndonzi aiwa hapo. Baba vake ndobva vati aiwa ndamusiya ari kumba achichajisa zvake foni yake achida kuenda kumashops pana chitauro. Vachinzi naSabhuku ita kuti mukomana weye panapa izvozvo vandatsvaga bhaiki ndobva aenda kotorwa mukomana weye achingosvika pamberi pedare heti dzedza dzakaiswa pamberi nonzi rai chikuma chati nyaya yaita kushedza soti wagara pasi titorirowo heti yako apa. Shuwa akangosvika bva angonhunga heti yake padare ndobva rava mupururu kachisvika rako pasina heti yako ndonzi ko heti iyi akaiwana sei uyu mukomana ndonzi heti iyi ndaibva zvangu akandifonera murume unzi uriko here kumba uku ndikati ndiriko hanzi ndikuda kuona ndikamuti tiri kubva kudhemu. Shuwa akati kasangana pandaibva inzi ndiri kumbirawo kepi yako kati koinda hanzi ndikajiri kada kuita handobva ndamupa kepi iyoyi handina kuziva kuti kepi iri kuti achi kuno kumhosva. Uyu murume anga atonetsa nyaya yedara atonetsa Sabhuku atodhiniwa atoti zvino nyaya ida kuiendesa kumberi ipa akazonzi umbotaona asi judgment handichaitira pano yakuenda pachifi ipa yakuenda judgment yako. Shuwa ndakasumuka mangwana ndanotora tsamba ndobva ndaenda kwachifi. Chief ndobva ndavaona ndavatsanangudzira nyaya vakati aiwa mupurisa achauya bva ndazoenda mupurisa kufonwa naSabhuku kuMbezi vaye ndonzi vanhu vako vaivo kuramba vaye ndinawo pano vauya vese naatete vako vari panapa vari kubvuma mhosva iye mukomana yako kubvuma mhosva kuti titauriranei. Kati aiwa zvinovanunuka nyaya yako enda mberi zvokutaura hazvichaita. Shuwa akaita 4 times atete vaiva vachiuya kuti titaurirane muzukuru mwana abvuma. Ndikati aiwa hazvichagoneki. Panguva yataifanira kunge takataurirana zvakaramba akadzi vangu vachiramba. Shuwa ndikazoti matsamba yakunoku ndabhangara dare kunoku ndakuda kuti ndiuye kunoku mangwana acho futi ndobva kwatumwa futi vamwe vanhu vanini vangu ndonzi atete vari kuti zvanzi titaurirane kunoku vane madhodha yavo mairi
yawe umai wacha nyaya yangu ipelele kupi yomwana wangu ipelele kuna kata ashoni takwenda kudai ndoko yakadenda kuenda iwe unocha kupikisa kutawa ndini mtako ngamsoreda inini shua mataurira ya sekuru yakada kufanana but zvikaitika ndinana inini shua ndikakonza ndirinyeka ndakakonza goma kuna ndikafonera ndikati muri kupi tukachinja kama ndingenda kadare ai ndoto cho kuti kununure ege kuzembese muri kupa wakatawa chobati pamberi pamabone dai ziva kuti unonyaka mambo vani kuchaji vati mugari kuchiziva isi kuti panapa isuka tine experience tine ma certificate yokutongoka fana ubi togatatora zviri mberi iwo mashuru saka ndikuda kubaita kuti migomeza ndare ngura zvimwe zvinhu zvina basa taura chii ukasoreda ini hapana zvandikataura ndikati saka muri kupi tukachinza ndibva kwatete ndikati kwatete kupi ndibva wataura ndakati zvadii kuti tichionana face to face zvikachinzi zvazviite se hazvibudi ndikati aiwa koko imimi minaitoonene chii face to face ndakaenda kumunda kwanga vachitaura ndichisvika kumunda foni yavo yakabva yadzima ndikati mirai kupi kumunda saka ndakafamba ndikanoseri kuchimwando ndanoseri kuchimwando ndovandashaya chi vandashaya munhu saka pandikapinda ndikuseri kuseri madokero pandikazodzoka manje ndipandikata se ndandiri pakati pokutsvaga ndiri pakati pokuvatsvaga handiti saka ndopandikanzvava kusaidi kumunda kwangu kwafamba chi famba munhu saka pandikabuda vamenda kupinza ndigogo vari kupi vari kusaidi kumunda ikoko saka ndingoti budei ndichida ndipinde mudhundru memende vati ano ndiri papini ndiri pano shuwa ndapandikaona vari sekuru vangu vari papi vangu vari ipapo shuwa kutiza ndakatiza ndikabva se zvokuti zvokunzi takuraaisaiwa wakatiza handitika handizorushawachiza chii 1 2 urikuziva here kuti pake pabakanga muri ndo parikupupwa kuti muri dzomukadzi akazosvika akaona panzvimbo paitiwa zvinhu pakuzati panooneka paitiwa zvinhu kuzoya kuita munhu kana ada kugadzira kana kutogadzira nokuti anenge apaita se nokuti chikoro chine chakanaka aiwa pamberi pamusoro changamira unohwitness here anokuburitsa munzvimbo kuti chokwadi shuwa inini ndakangotizawo ndanga kuti pfocho ndakangotizawo ndakabuda muzvirume ndipa mudhuru mangandiri gogo mukomana uyu akakufonerai achikukonzai achitaura zvaari kutaura muchiti tisangane face to face handiti kuwai mambonyepera dare nimi kuti muone kuti dare rinenge richinyatsotaura kuti zviri kutaurwa kuti makarara nowe maidana nowe chokwadi nokuti mimi mega matanga kumbonyepera dare handii mazviona ndati manyepera dare rine kuti mimi uya hamuziguruwo zvakandimuzive asi iye akakufonera achikukonza ende nemimi kati ngatisangane face to face handiti imimi ndibva mazviramba kutanga kuviga zvinhu zvamuri kuziva kuti zvaifanira kukuburitsai mumhozvo ndibva mazviviga dare ipapo rinogona kutongoona kuti automatically zvinhu zvamuri kutsvaga imi muri 2 ndozvokuva kusafe side asi dare rinobva ratoona kuti pane zvakatiitika pamberi apa handii mazoona kuti goke maida kuviga zvinhu zvamuri kuziva muchitanga kubvunziwa kuti uyu ndiani mati murumewo wandinondogara naye kureva kuti ndipo paine pataona kuti shuwa muri kutoenzerwa nomunakavataurirawo mapanzo iripataura maya mapanzwisisa vati uyu murume wanditika handimuzive uyu nokuti haana kubvira aroora kumusha kwedu unoona kuratidza kuti ava shungu dzavo ndozochipfambi nokuti uyu haana sendera akabvisa kuvabereko wavo Saturday kuzo 6 kumapiripiri ndikatongobudawo ndichienda kubata mamunyu chifamba ndifunga ndikasvika kudhuru romurume kwaakariva chifamba ndifunga pama pane 25 meters tufunga papa 25 meters akabuda murume abuda daro ndikamona chipinda bhurugu ndikati sezvo munhu pakumunda kwakarumba paiku out ndichicheuka uko ndichidzosera maziso ndikaona munhu apasisira ndakati kuatiza pane ipapa
ndotarwa 2 mastepi ndichienda ipapo pangabva pakabuda mai guru vangu ava vachimhanya kuseri ndovandamhanya kuseri ndotasvika ndotamirisana ndikati kowatiza ndiani zvikanzi inini kwandikuenda uko kuendotora nyaya yako ndikuenda unotaura kuti Rosebud ndiyatoona ndandikararana newe ndikati muri serious ndo ndachorashamo ndikadaumborwa mai guru ndikati ndinoona tambosva vandasiya ndikati mitichienda isezvo mataura kuti mukuenda kutaura kuti inini ndinonga mukarara naye ndikangoti fambei vijana ndobva atanga kudzoka kunzvimbo uye ndikati anofunga mene chasara papi ndandadzoka ndichimhanya ndapinda panzvimbo iyi ndikangotaisawo zvinhu zvachiri pachena ndivandaona papasina chinhu chaioneka iwanga wasiya foni yanga yakavharwa nemashizha ndichibuda kunzi wachipinda wachivhura mashizha wachitora foni ndipo ndikaona pakadonha kepi nezambia ndvandanonga zvinhu izvozvo ndikati aiwa neminda akuenda mberi nonyaya yangu ndvandakwidza kumba tifunga tikaenda tesina kurefu vanga mvura yacho nezambia yacho ndingi tu izvi ndo zvandakatora izvi amai zambia aisekere Zambia ndiyangu asara. ngaba yote aisekere Musoro. Amaka ndataura ngwandi yetishonekera doni. Zambia nderani iwewe murume? Mukangoni wana riri panzvimbo parakasara? Ayo, inini andinozosvika panzvimbo. Kuti ndikapinza kutiza ndaona munhu upi. Hauna kuzoziva kuti muri apa atondedza chii? Ayo, panguva yandakatoa. Alright. Munogona kunge makaenda pamugowa. Uyu mukana ateroda kubvunza kuti dai ungadiwa waida kuita sei? Asikuramba shoti imosha shoti. pamusoro mukomana weshuwa nyaya yamhanga wasungiwa vanga yakumba ndipandikatanga kumbatira kuti shamwari ndokuchiza kwakaita imhosva iyo inogona ndikaenda kudakara mumakoromota yamwari vashuwa kunyenda vafonera haana kutomboramba akatoya achiti shuwa ndikafoni achi akazongoramba ndizomuzisa kwararanga chete asi akataura kuti ashwa ndikavakonza tisana nekukuma yava amai varwaroma bozi vaifana kuva vakukukura zvataura zvinhu kunetsa uyo vakaramba kana iri nhumbi iri ropa romurume uyu risiri romurume wavo siri mangwana rinongowafukira nokuti chinhu chafana kubuda pachana chopane chotavhura tese pamwe mimba iyi ndeyani murume wogara achiita sei achiziva saka iyo amai ndoka kupadza kushwavo unovana nomurume uravi nomutaura ndikakonza kurara nakurara naye sekusana kuita zvine makabva matoti ndokutaura nomurume wenyu mubva motorambira murume wenyani zvinonasi pamaakunzimukonziwa mukunzira kutaura munhu akakukonzaiwa Ini nanga kurapa ngandadaira kuti pandabva kukonzi. murume wenyu wamutaurira kuza kuti akonziwa Ini nanga kumutauri. Ini ndinongodzwa chingwa ndingaudza murume kuti ndakonzwa. Mangwana ukazomana wakandira nemunhu. Ngwa chingotaura pamoja. Alright. Hayi chipai chakamire wape mutongwa. Nzvimbo yacho zvega kuti makonza namakonekitana muchienda kusakana musangoko nepasinoyamanja chipo chakaberwa zvake pajudgment atitererei chakaberwa pamutongo chakaberedzisa mutongo inoukama amai vakonzwa miro unodzizirai unoita kukonzaa kuza tinezva kuti ukarara nawo here bozi kutokonza kurara nawo Ayo, pakurara tinazosvika kutaura manje ava vachagutsikana nasi kuvaenda vachimina manje bozi ava vachagutsikana kuti unzwa wangu waifana kuremekedza ubereko wangu hazvitenderwi iwe uchakuenda sei kwamboto vanhu vainyamara tikataurana zvinoenda ndanasekuru wangu uchimutorera mukadzi zvinowanika zvinowanika
torera sekuru mukadzi.